Muguwa makanga makais kwa muviru wa Jesu wa muchinachi. Mazua matatu mshure mkruweri kwa kwake pamchinjikwa. Jesu akamuka kuwafi. Na nasi mupenyu. Anoda kupinda mupenyu wako iwe. Jesu iye pachake akataura achiti. Ndini kumuka na upenyu. Anotenda kwa ndiri. Kunyange akafa achararama. Kwa pera makore anga karusika zuru ziviri kuvira kumuka kwa kaita Jesu kuwafi. Achiri mupenyu na nasi nukutimbiri yake ni ukuru wake hakuna zemumwe atazifura. Ndizo ziripamberi mukushandura upenyu wa vanhu vose. Madzimambo, nyanzvi, magodobori, eruzivo, mija, vana mazvikokota vokunamata. Vose vakauya vakapfuura. Asi Jesu mupenyu na nasi, upenyu wake unosiyana nevanhu vese. Kuberekwa kwake kunonanisa, Bhaibheri rinoti akaberekwa nemhandara Maria. Upenyu wake wainanisa, waiva namasimba okudenga, akagara upenyu utsvene usina chivi. Akaiita zvishamiso zvisina akamboita. Mashoko ake akanga akasiyana nemashoko akambopiwa naninani zvake. Iye anopa rudo ruregerero nenzira itsva youpenyu usingapere kune avo vanomugamuchira somununuri natenzi. Kose kose kunoparidzwa shoko rake upenyu utsva, magariro matsva netariro itsva muupenyu hwevanhu zvinotevera. Rufu rwake pamuchinjikwa rwakanga rwakasiyana nekufa kunoita vamwe vanhu. Zviuru zviviri zvamakore zvakapfuura Mwari akatuma mwanakomana wake Jesu akaberekwa ari oga kuti ave chibayiro chekutsikinura zvitadzo zvavanhu vose. Akakufira iwe. Kumuka kwake kubva muvafi kwakanga kwakasiyana nokumuka kwose kunoitwa panyika. Shure kwamazuva matatu ekufa kwake, chimwe chinhu chinoshamisa zvikuru muupenyu hwavanhu vose chakaitika, chokuti Jesu akamuka kuvafi. Kuzvarwa kwake, upenyu hwake, nekufa kwake, nekumuka kwake kubva kuvafi zvose zvinotiratidza kuti Jesu ndiye chaiye mwanakomana waMwari, mununuri wavanhu vose. Jesu Kristu wakare iyeyu ndiye achiri mupenyu na nasi. Anoda kupinda muupenyu wako, kukuregerera zvitadzo zvako nekukupa upenyu usingapere. Chiteerera mazwi ake. Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Ini ndichakuzorodzai. Ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hapano munhu anouya kuna Baba asino kwandiri. Bhaibheri rinoti, vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Rinoti zvakare, asi chipo chokungopiwa chaMwari ndiwo upenyu usingapere muna Ishe Jesu Kristu. Jesu akaripa zvivi zvako nekukufira kwaakaita, iye zvino akamirira kupinda muupenyu hwako. Tarira, ndimire pamusuo ndichigogodza. Kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura musuo, ndichapinda maari. Kuti ugamuchire rudo rwake nekanganwiro yezvivi nekupiwa upenyu usingapere, tambira Jesu Kristu sechibayiro chaMwari chezvitadzo zvako. Ugomukoka kuti apinde muupenyu hwako nerutendo. Kana zviri izvo zvaunoda nemwoyo wako wose, unganamate mutero worutendo, pakarepo Jesu anobva apinda muupenyu hwako. Uyu ndiwo munamato waungaite. Ndichatanga ini. Ishe Jesu, ndinokudai kuti mupinde mumwoyo mangu. Ndinokutendai kundifira kwamakaita pamuchinjikwa. Iye zvino ndazarura mwoyo wangu. Ndinokugamuchirai kuti muve muponesi naShe wangu. Chitongai nekushandura upenyu hwangu. Amen. Kana munamato uyu uchipindirana nezvaunoda mumwoyo, namata iye zvino uri pauri, uchidzokorora zvandiri kutaura pashoma napashoma. Ishe Jesu, ndinokudai kuti mupinde muupenyu hwangu.
Ndino kutenda ino kundifira kwa makaita pamchinjikwa. Iye zvino ndazarura moyo wangu. Ndino kugamuchirai kuti muve muponesi nashe wangu. Chitongai nekushandura upenyu wangu. Amen. Zvino zvawanamata munamato worutendo nekuunza Jesu Kristu mupenyu hwako. Iva nechokwadi kuti atovemo muupenyu hwako iye zvino. Ndizvo zvaakavimbisa kuti anozoita kune wose anenge amukoka. Ivawo nechokwadi kuti zvitadzo zvako zvose zvaregererwa nokuti ive wave mwana waMwari. Sokuti wawana upenyu usingaperi. Kana uchida kuzadzwa nomweya mutsvene nokuwana upenyu usingaperi sekuvimbiswa kwazvakaitwa naJesu Kristu, zvikumbire izvozvo miminamato yako yamazuva ose. Tsvaka uchawana marongero aakaitira upenyu hwako mumagwaro matsvene eBhaibheri. Uyezve unokumbirwa kufambidzana navamwe vatendi kuti musimbaradzane. Chokupedzisira yeuka chivimbiso chake chinoshamisa. Handichazokusiyai kana kukurambai. Tarirai, inemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika.